Se non vuole vasti, dove vuole? A quello ne vuole morire, è voluto. Ivo yanga fara maburana. Eya vo munje dzimpofu. Oda busara ramaburana. Ramaburana lengo ba chitira sitho. Mbuyanga diva zvakati. Zvidova zvabvana kama dzina. Zvifani zvine zvana madzivai. Zvava zvotoma zvomadzina hawo. Nguyanga diva zvakati ila rama burana upiore achisvika ngevudogwa asvika namvura izvi zvazve handizvo kufira rama burana so vamwe vatoti vudzori muhosi vofanira hoho achisere vuna kurwerwa muhosi kare ngari ndaitoma ito rwiwa sumbedzori akonosara muhari mwari sikwamburi muthu ane yavori owina kana muthu ane yavori okunda. Chiraro hoyu raru shero ane avachivase aiswa dopeni ange avusa minwaha na minwaha ange ini dopeni abva dopeni aya pipidi ndiye avana mwana mukisi ova achiri achikohurwa aito chena mudini yavasu yavatupusiku a vota muriva kuisa midha namba fichivasa midhi ya vatu zvichapanda kuno fichivasa zvitoangora oyo vupapuri achipfi ruguta kana chirara we apa achikubva ukwazunatala pasiyangika rushaka rwamazuru rwamatuvi imwe istrewa. Defense of the Zulus now. And Sanda, the warriors will fall. If they catch you, they will kill you. Go! So, Oshiro Falan Sandangamram Songo Deber, over Anna Wunganga, as you call us, Tondo, Urikano, nowhere meet. Governor Linganga Luan is only up one space, stronger chief, or only place than the Sangulu. So, actually, one is the loving papuri. Of him, papuri. Ndikamurezo operekedza ragaveri yange inori ayo tanzwa nga hakikani oyo mpofu ndiyene waya avonangana hakikani ngori avatu vachidai ni vavurai ho mupapuri vori vachinga chinga changa abloka ncha chawe akata chanda chaola muthu wavo kumuya kwamuwe amboti apapura lupapura kata chanda chala muthu achishava asvika mentata avangeni atomurega mbodzori mupapuri opapura chanda chaola muthu akunyauza mumuburaya.